Photographer akatora mapikicha pamuchato weNyati family. Apparently zviri kunzi ari kuramba kuvapa maphotos acho sezvo Nyati family isina kuva advertiser papeji pavo uye havana kumensheniwa zita ravo kuti ndivo vakabata basa iri. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano patinokuunzirai dzese dziri kupisa pasocial media. Kana iri first time yenyuwo kuva pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe mobva malaika nekushare video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. Kune avo vagara vari vepano, welcome back. So isu semhuri yeZimbabwe takatomirirawo maphotos iwaya. So Nyati family payakabvunzwa 2 weeks ago kuti sei vasati vaposta mapikicha aya epamuchato, vakapindura vachiti photographer akati achiri kueditiwa, asi kutaura chokwadi nguva yarebawo kubva pataugwa mashoko aya. Vamwewo ndo vari kubvunza kuti vana Nyati havasi vave kuvarairwa here nemaskits avo ekudanana, vachitadza kuita basa chairo ravakavimbisa maservice providers. Panoda kutarisiswa ipapo. Remember, vaiti vachalista down vanhu vese vakavabatsira kuti muchato umire. But the only thing that they did, vakaita live vachitaura vanhu vakavamenshena, asi havana kumenshena vese. So havana kumenshena vanhu nemacompanies avo. Hameno, pamwe it's still too soon or it's still too early, but hameno, since vasati vaendawo kuhoneymoon kwavo, asi kovari kumbonyimirweiko mapikicha acho. Mhuri yeZimbabwe, munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section.